ready ndarowa narege. Iwe mzukuru wakatsukunya haikona ndinyangudza baba wazwa handizvo kunyangudziwa baba zvangini ai imi baba ndarowa narege. wamborohwe narege wachona iye wanga watodini munhu andorwe paribe zvaita bandinyepe warohwei anga achindituka achiti baba vako igatsa. ai chinge kwanomapwapo wafani anoti kwaini ndiri gatsa manje nini ndokuita siye manje ikoko hamfana anondijairira uya kwai futi zvimwe hanzi murimero anga achiti makaburuka mota yemazhanje. okay rega ndone handei ikweyo anondiguta nyasi regeye ndombomubanzura mbichana ngoti chete pame wako inoti wakarongedza pai break belt saka nyasi unoka tikaenda ndondomupopotera chete tikazoenda mangwana ndano break belt rangu manje ndobva ndanasomubanzura handei. samtoko mukoma wangu chaiye magona mauya panapa wena kuri seko kumba ya madzoka naye kamukomana. He must apologize to me. Hafanira kuita maitiro akadai so pashopu pangu panapa. Ndiri munhu wevanhu inini. Ende iwewe mudhare weweka ndakagara newe zvakanaka stereki. Iyo nyongono yako iwazwaka kumeso kumbishi amai wakono makamwa anenge akaita kukazera anode moto ndo anokutaura wakazvarwa urube makamwa baiweyo kutsvuka unenge kuodza ai uri kashangwe komunhu naye ukuti kwadziwa mwana wangu panapa. Naye mukoma wangu Ingrid bho here manje iyi bho kutodini kwacho unofunga kuti zvinoshamisira chii kuti wakaenda kusomaria ukadzoka wanoti pundu haudazvona anenge bhosi manje wanga uchituka mwana wangu uchiti kwaini ndiri gatsa ndinozera neyewo here nini. Iwe mudharewe waguta kunyarwa manje wanzwaka musoro wako wakazara masesi ndiwo wakajedza zimwana rako nemusoro mukuru. Iwe woshomole kasika kudza baba wako kuti ndakuroverei. Varege kuita sei. Iwe mudhare undidzikamire wanzwaka mira ndikudze zvaita mwana wako panapa. Yesaya eldarege wedemse mukoma wangu muita sei bho here. Yese washazi uri sei kwanga kuri seko kuchikoro uri kutengawo machips here nhasi kana kuti mapopcorn umbondipromota wakazva nhasi. Mukoma wangu kana mazoraga pota muchita zvinhu zvenyu 1-1 haikona kupota muchisanganisa nyaya ukunzwa mufana wangu. Iwe mufana iwe une mafaniza nditi asi uri mudrama theatre kana kuwanza majokisi kudaro haufa. Kungodai nekudai so mukoma wangu kwesusu kagare maziva tiri muprocess yekuvhara diki dzese takanovhura hombe maiziya. Okay what does that have to do with me? Okay nzwai leadership ari sei Shandi. Do you mean Shandi my sister? Yes aya she is fine hake ko amaonana here kusunday school kwenyuko. Sunday school ndimbuya vani vavo mukuita sei kumukoma wangu inga ndikutaura vanhu zvakanaka kuti diki dzese ndiri kudzivhara ndakanovhura hombe dzega mukoma wangu Shandi kakanaka ndati. Hey young man mind your tone wanzwaka remember that this is my sister that we are talking about. Wakufarisa manje mudhara kondatuka munhu here nini. Okay ona ikatsanozi rega ndigari ndangokulai naye banga maiziva kanzvadzike ndiri kukakara rafu maiziva mwana akabatana zvake uya kufazvuka anetsa hanzi pachikoro chese ndiari kuvaremera kuti department reroga uko Shandi kanopedza ndati. watane chii ndatotaura izvozvo mazvinzwa ndati Shandi kane roga. Okay come here I want to teach you a lesson. Kana baba vako vakatadza kukurayira I will do that favor for you. Come here. asi oshomore chiiko newe iwewe imbondinyepa uranduri ano bp here mwana iwewe musoro wako uyono mapomopomo mere kuti wakaita kupunzumurira ufunge bamushi handei kuumba toni dombo nokugadzirisa mbichani. Endai munorayira kamwana kenyu kane fesi yechikuru. What a bad way to start a day. Nonsense. Ndwaezva Yesaya yapindira wereshende ngwele mulonyeni kufukafa kufakana kufenda inini manje ndiriko handiti ndakakuudza here kuti ndiri miliyonea ende mamiliyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume ndauya nenhau yangu iri serious tisu mabrand ambassador manyama kune vanoda kuitirwa maport clearance ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera saka bata isusu veBS Freight Logistics tisu tine chimuti mazuva ano maiziya. We do port clearance yema-normal load nema-abnormal load clear tinobva tatransporta futi kubva papoti paanenge asvikira takanorova waimonerera takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu tine maajenda ari kuDurban nekubhera ikoko handiti inzwai nini vabereki masini enyu anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete
aiwa munobva mawanirwa mazidhiskaundi manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika. Batai mukoma wangu Mauto mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa paskrini apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere kagaizi rangu, ingoendai pamaofisi edu isusu panhamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handitika. Ehezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.